Mateo chitsauko chegumi. Vane 12 vanotumwa kundoparidza nekuporesa. Zvino wakadana vadzidzi vake vane 12 akavapa simba pamusoro pemweya yetsvina kuti vaidzinge nokuporesa kurwara kwose noukosha hwose. Mazita avapostori vane 12 ndewaya: wokutanga ndiSimoni wainzi Petrosi, naAndrea munun'una wake, naJakobhosi mwanakomana waZebhedhiya, naJohana nomunun'una wake, naFiripi, naBhatoromeo, naTomasi, naMateo muteresi, naJakobhosi mwanakomana waAfiosi, naTadhiosi, naSimoni muKanani, naJudhasi Iskarioti uya wakazomupandukira. Vane 12 ava Jesu wakavatuma akavarayira achiti, musaende kunzira yavahedheni uye musapinda muguta ravaSamaria, asi zviri nani kuti muende kumakwai akarasika eimba yeIsraeri. Mufambe mugoparidza muchiti, ushe hwekudenga hwaswedera. Poresai vanorwara, mutsai vakafa, natsai vana maperembudzi, mudzinge mweya yakaipa. Makangopiwa henyu, chingopaiwo henyu. Musatora ndarama kana sirivha, kana ndarira muchiisa muzvikwama zvenyu, kana homwe yorwendo, kana hanzu 2, kana shangu, kana tsvimbo, nekuti mushandi wakafanira kuti apiwe zvokudya zvake. Chero muguta kana mumusha mamunopinda, bvunzai kuti ndiani arimo akafanira, mugogarapo kusvikira mabva. Kana muchipinda mumba, muikwazise. Kana imba yakafanira rugare rwenyu, ngaruuye pamusoro payo, asi kana isina kufanira rugare rwenyu, ngarudzokere kwamuri. Uyezve kana mumwe akasakugamuchirai kana kunzwa mashoko enyu, muzuze dukuta patsoka dzenyu kana mobva paimba iyo kana paguta iro. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, nyika dzeSodhoma neGomora dzicharerukirwa pazuva rokutongwa kupfuura guta iro. Tarirai, ndinokutumai samakwai mukati memapumi. Saka chenjerai senyoka, musinganyengeri senjiva, asi chenjerai vanhu, nekuti vachakuisai kumatare emakorokota nokukurovai zvikuru mumasinagoge avo. Muchaiswawo pamberi pemadzishe namadzimambo nokuda kwangu, muve zvapupu kwavari nokuvahedheni. Asi kana vachikuisai, musafunganya muchiti tichataura sei kana kuti tichataurei, nekuti muchapiwa nenguva iyo zvamunofanira kutaura. Nekuti hamuzimi munotaura, asi mweya waBaba wenyu unotaura mukati menyu. Mukoma achaisa munun'una kurufu, nababa vachaisa mwana wavo. Vana vachapandukira vabereki vavo nokuvauraya. Muchavengwa navose nokuda kwezita rangu, asi anotsungirira kusvika pakuguma achaponeswa. Asi kana vachikutambudzai mune rimwe guta, tizirai kune rimwe, nekuti zvirokwazvo ndinoti kwamuri, hamungapedzi maguta eIsraeri mwanakomana wemunhu asati asvika. Mudzidzi haangave mukuru kumudzidzisi wake, nomuranda kuti ave saishe wake. Zvavakati mwene weimba ndiBherizebhuri, ndoda veimba yake. Naizvozvo musavatya, nokuti hakuna chakafukidzika chisingazobudiswi pachena, hakuna chakavanzika chisingazozikanwi. Zvandinokuudzai murima, muzvitaure pachena. Zvamunonzwa munzeve, paridzai pamusoro pedzimba. Musatya vanouraya muviri, asi vasingagoni kuuraya mweya. Zvikuru mutye uya anogona kuuraya mweya nomuviri zvose mugehena. Ko, shiri duku 2 hadzitengwe nakakobiri here? Asi imwe chete yadzo haingawiri pasi kunze kwaBaba venyu. Kana murimi, nevhudzi remusoro wenyu rakaverengwawo rose. Saka musatya, munokunda shiri zhinji. Naizvozvo mumwe nomumwe achandipupura pamberi pavanhu, ini ndichamupupurawo pamberi paBaba vangu vari kudenga. Asi mumwe nomumwe anondiramba pamberi pavanhu, ini ndichamurambawo pamberi paBaba vangu vari kudenga. Musafunga kuti ndakauya kuzoisa rugare panyika. Handina kuuya kuzoisa rugare, asi kurwa. Nokuti ndakauya kuzopesanisa munhu naBaba vake, nomwanasikana namai vake, nomuroora navamwene vake. Uye vavengi vemunhu vachava veimba yake.
Anoda baba kana amai kupfuureni haana kundikwanira, naanoda mwanakomana nomwanasikana kupfuureni haana kundikwanira. Asingatori muchinjikwa wake akanditevera haana kundikwanira. Anowana upenyu hwake achahurasa, asi anorasa upenyu hwake nokuda kwangu achahuwana. Anokugamuchirai imi anondigamuchira ini, naanondigamuchira anogamuchira wakandituma. Anogamuchira muprofita muzita romuprofita achapiwa mubayiro wemuprofita, anogamuchira wakarurama muzita rowakarurama achapiwa mubayiro wowakarurama. Ani naani anopa mumwe wavaduku ava mukombe wemvura zvawo inotonhora nokuda kwokuti iye mudzidzi, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, haangatongoshayiwi mubayiro wake.